Tsudzura papa Isabel nthawe ziri kudiana. Icho kwadi muri ya Zimbabwe. Ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Zvandoda kureva pana pamuri ya Zimbabwe. Ndine chidzidzo pamusoro pekuti muzukuru wasekuru ambotaura. Mukufamba kwedu zvakawanda tisawedzeredza. Zvatinopiwa nedenga, zvatinopiwa naMwari ndo zviri kuenderana nezvatinofanira kuti tiwane. Nokuti vakawanda vari kuenda kuzvinoba. Kuba zvakare kuwedzeredza. Kuitsvaka mishonga zvakafanana nekuda kuromba. Kuda kuwedzeredza zvakare. Ukafamba nesteira rawagara uchifamba naro. Pane zvinogona kuitika mamuri. Nyaya yandoda kuitika pana papa muri yeZimbabwe. Inyaya yakatika mukati meguta reHarare kunonzi kuGlatewin. Asi nyaya ndiri kutaura iyi. Mukaenda pa WhatsApp channel yedu. Muchadoona bag recash, bag remari, bag renkumbulisa, bag reshako, bag reUS. Shangani bag. Yakazara mari. Cash. Baba Isabel imari yechokwadi ndiri kuona. Imari cheche mkoma wangu. Imari chaiyo. Chakaitika apa. Right, inzwa imuri yeZimbabwe. Nyaya yakatika kuGlatewin. Kune mukomana ane 24 years dzekubereka. Akabva kuchikoro gore rakapera. Ndo paakanyora. Izvezvi anogara nevabereki vake pamba pavo. Mukomana uyu anga akuita zvekutengesa bhutsu. Achinotora bhutsu dzake achitengesa. Achiuya mukati meguta reHarare atori nemabhesi pake panotengesa bhutsu dzake. Ndo kubva akuzofonderwa nemumwe munhu zvikanzi shamari ndakutsvagira basa. Uya kwaMutoko, ukasvika paMutoko pamusika paya panorenga mabhazi. Ndo patinogona kusangana ipapo. Ndo kuratidza munhu ari kuda 10 mapezi ebhutsu. But uya nedzakadai. Ndo kubva takura bhutsu dzake akananga kwaMutoko. Right. Asvikako ndokubva apinza foni. Apinza foni ndobva agamuchirwa. Agamuchirwa. Nemuridzi wadzo ndobva adzoka pamusika parengi kuti akwire bhazi adzoke kuno kuHarare. Ndobva asangana nevamwe baba. Ndobva wati mwanangu uya pano. Ndobva asvika. Zvikanzi wakadii mwanangu? Zvikanzi ndipo madoni wewe. Zvikanzi mwanangu ndiri kuona iwewe unombozama kumira uchiri mudiki ausati waroora but une zvakawanda zvokuti une dzimwe hembe dzosari yako unofanira kuzvitengera wega. Saka ndiri kuona iwewe une business rako rauri kuita unotengesa bhutsu but zvinose kufamba izvi. Zvikanzi ishokwadi sekuru ndikahodha zvinotora nguva but izvo zvintori nemunhu anotengerawo bhutsu so. Ndokusaka ndasvika kuno kuina ndogari kuno kuzvikanzi alright mwanangu ndangotaurawo sechinhu chendaona semunhu anobatsira vanhu. Inini ndiri n'anga. Ndinobatsira vanhu. Kana kuti ndiri sekuru vanorombesa. Kana tora nyaya yekuromba unobva wafunga mushonga wekuuraya chite ropa. Ndine mushonga wandinoti ndikapa munhu instant cash unoona mari ipapo. Iwowo mushonga iwowo ndiwo usina ropa. Ukada une ropa ndinokupa chaunosarudza ndo chaunoda iwewe. Ameroti unoda zvipi? Zvikanzi ini nangu ndoda mushonga une mari isina ropa. Zvikanzi alright izvezvi ndine kwandiri kuenda kwandakashevedzwa tora namba dzangu. Ndobva apiwa namba ndikokwira bhazi rake ndokudzoka mukati meguta reHarare. Akazofona after 3 days. Sekuru ndini munhu wamakasangana naye kwaMutoko parengi paya. Ndine dambudziko rekuti ndinotengesa bhutsu but handichandorowani. Wow. Mwanangu ndakuziva. Kukupa foni ndaigona kukubatsira iwo paya. Asi kukupa foni namba kuda kuzoona chido chako kuti zvinhu zvinoitwa nemunhu anozvida. Kuzobata foni wako rangarira nekufona zvinoreva kuti uri kuzvida wako nditsvaka. Right? Wakati unoda zvipi? Zvikanzi sekuru ndidi zvinhu zvemushonga uye zvandiri kuuraya hama dzangu. Zvikanzi unongaureva kuti unoda kuzviromberewo pachako. Right? Inzwa mwanangu. Ndoda kuti nditumire mari inoda $70. 70. Ndikufa akaenda $70 kuna sekuru. Akaenda $70 kuna sekuru. Zvikanzi alright zvandoda kuti ndikuudze ndiri kunoko ndozvaunenge uchiita. Mukomana achibvanzi iyo ndoda kuti utsvage bhegi. Uri kuda mari? Akatobvunza kuti mari uda mari? Mari ndichakupa but yaroda kutanga nayo imari. Zvikanzi kudini mukomana? Zvikanzi ndoda $200,000. $200,000. Zvikanzi alright. Zvikanzi izvo tsvaga zvimasaga bhegi zvimachangani bhegi kana kuti saga hombe. Ndobva anotsvaga changani bhegi hombe. Muchaiona mukaenda pa WhatsApp channel yedu. Ndobva atsvaga zvikanzi pinda mumba mako uri wega vhara door. Ndoda kuti ushandise maoko ako kuita mudzimai. Ndofunga shoni yandiri kutaura pa muri kuinzwisisa. Mushandise maoko ako kuita mudzimai. But tora mari inogona kuita $1 wopinda nayo mumba imomo. Ukapedza kuita zvakana pane zvaitika woshandisa mari iyoyo kupukuta.
then ukaenda pai Mchanganbeki. ndobva akanda apedza ndobva akanda Mchanganbeki. Zvikanzi Sekuru ndapedza zvikanzi okay rara mangwana kuseni usati waita ndini chakufonera futi kuti chii chinofanira kuitika. Zvikanzi okay ita zvakare ndobva aita zvakare ndobva apukuta ndobva akanda Mchanganbeki ndobva arara. Achibva anzi iko zvino zvichaitika kana waona mari wondifonera uchindiudza kuti Sekuru ndaona mari ende zvakamira sei. Ndobva arara mangwana kuseni ndobva amuka Mchanganbeki mukoma KB rakazara mari kuti tamba make. Ndobva imari kai ye ndobva aswera iri mumari. Ndobva adzi iye instead yekuti anzi kana waita mari tanga kundifonera mari yo ishandiswa ite se unondifonera inini nakufonera Sekuru achibva mburi mari chaichairewe. Ndobva abvisa $50 ndobva apinda mtown ndobva anotenga worksuit ikabvumo ndobva yapfumwa achibvaona kuti imari time achibva azofunga kuti ndakanzi ndinofanira kutofona saka ndarasa mhiko ndashandisa mari. Ndobva aenda kumandara kudhuze nekumandara kune jeri riko kunonzi kuchiko Mandara tibatsire pane chitokisi chiri kudhuze nekumandara. kuchikurubi ndoko akaenda kune vamwe madzimai ndazvokubatsira. Zvikanzi madzimai ndine zvandakaita but ndine bhiko dzandakapiwa but ndakakanganisa mhiko ndakutya kufona kuna Sekuru akandipa mushonga. Zvikanzi namadzimai chete ndakaitira vakawanda izvi kwete iwo wega ende pasina zvandinozoda zvinoshamisa unozotenda ndiwe. Uya nebhegi remari ndobva aenda nebhegi remari. Zvikanzi tsvaga motokari hazviri mota dzevanhu vakawanda ndobva vahaya mota taxi vakananga kumazowi kumvura. Kwanzi vachisvika kumazowi kumvura ndikutora matombo matatu. Vakatora matombo matatu. Zvikanzi 1 kanda kwaunobva 2 kanda mubhegi 3 shedza nezita rako pana patiri panapa ndobva zvaiswa pai mubhegi mwemwe. Ava madzimai vakati vanoshandira kuchikurubi but vanogara kumbari. Mukomana anga aziva sei kuti kune madzimai aya kutori nenzvimbo ine vanhu vanoita zvekuita sei zvemasowo zvekubatsira. Ende haana kuenda chizi akangoti pandiri kunosvika ndichiona vanhu vanobatsira ndo pandichaenda ipapo ndobva asvika. So vakudzoka zvikanzi zvinhu zvinotora 3 days zvichibatsirwa. Pakutanga vakatombomuti nokwakasa kwaita mhiko unoda here kuenda nebhegi kana kuti ndoenda naro kusvika vati no chindipa bhegi ndiende naye. After 3 days tosangana ndokupa bhegi rako zvinenge zvaita. Bhegi iroro nemari yacho zvese zvinoenda namadzimai. Vaenda kudaro 3 days dzapera ndokutanga kufona. Muna matenda pedza foni aichaita yemadzimai aichaita. Ari kufona foni aichaita. Foni aichatoita zvachose achinja mafoni foni aichaita zvachose. Ari mukati mekumira kuti ndoita sei foni yaSekuru ichibva yapinda. Halo muzukuru inzwaka muzukuru chinamato nechivanhu hapana pazvinosangana zvitendero zviviri zvikasangana zvichityitsana. Ini ndakakupa zvokuita mari hauna kuiona here? Ndakaiona. Saka waendesa mari yangu kuchiprofita kuti iite sei? Wakanotenga nemari sei usati wandiudza? Alright waida kuzviona ndaiti imhosva hayo but totaura tese haina kutenga here mari? Yakatenga. Zvikanzi yakatenga. Saka wakaenda nekupinde mari. Zvandakukuudza iko zvinozvo ndezvekuti izvezvi usarudze zvaunoda. Either uchakwanisa kudzokera mumba wotora bhegi woita zvawakaita zviya zviya wondivigirawo 15 meals dzeubaba dzembeu yako kana kuti wondivigira mari yangu 200,000. Mari iyayi zvekuti inobviswa kana inovafurwa hazvina basa. Unondivigira chero mukauya mune 1 bundle but iri mari iyaiya yawakaita kuti ubude iwewe ibude pauri iwewe. Wondivigira mari iyoyo kana kuti wondivigira 15 meals dzembeu yako. Asi ukandivigira 15 meals muupenyu hwese iwewo zvakare hauchaiti mwana. Ndobva apiwa 2 weeks. So pa 2 weeks iko zvinozvi ane 4 days. Nasi nezuro ranga rizuva rechi4 nasi ndiro rechi5. Ari kuzama kufonera mai vave madzimai foni haisi kuita. Apa zvakuti aita inzi
zvinoita here mukomana akura sei 24 years asati aroora iye chaari kuda ndechekuti atore mari ine madzimai aende nayo adzokere kuna sekuru haasi kuda kuendesa 15 meals ari kuti izvozvo ndinenge ndaudzwa zvakara kuti pachangu inini handichaite mhuri ende kusaita mhuri handichazivi kuti hapana umwe urwere runoitika pandiri nekuti ndikaenda nemari ndichakumbira ruregero pane zvandikakanganisa sekuru nekuti kamboita pakutanga saka zvaakutaurwa izvi handichazvikwanisa mukaenda pawhatsapp channel munotomaona kuti haasi munhu mukuru Zimbabwe mhanyai paNational FM WhatsApp channel munoona Shangani Begi ndiri kuona $20 kai mukoma KB chandiri kuona ndechekuti US rakarongwa rakazara kana usati wajoina National FM WhatsApp channel ingotumira ka word kuti link LINK pa WhatsApp number dzinoti 0713938538 071393 baba Isabel posho imessage iri panapa iyi mukomana uyu ndinomuziva ndinonzi John Komositoro pa Great Win o Chamboko pa police yes kanyemba na posho ngora mukomana uyu ndinomuziva ndinonzi John Komositoro pa Great Win o Chamboko pa police Joe kana uchindinzwa tichipedza program panapa undibate tichipedza program panapa nekuti mukomana KB chaari kuti ari kuti iye mukada kuti ndiende kega mukomano anogara nevabereki vake ari kutogara pamba pevabereki asi kugara ega ari kugara pamba pevabereki asi angatomhanya kuda mari izvi iye aizviitira basa rake anotengesa bhutsu dzekuroti akatopiwa mari yekutangisa basa akazoda kuwedzera so 15 meals baba saka iye ari kutsvaga madzimai nhamba dzisikwidzi asikuitika amene vane simba here rekuti vanokwanisa kuti vazoshandisa mari iyi pasina zvinovakanganisa asi sekuru vari kuti aiwa harizi dambudziko rakanyanyisa iwe zvandiri kutaura izvi mutongo wandiri kukupawo kuti zvatakawirira ndiripo 2 ukafunga kuti kuzadza mari ne200,000 ini ndikati ndisire 70 US chete asi usashandisa mari iyoyo usati wataura neni ende mari iyi yakabuda pakambobuda mari iyi wanga usingazivi here kune maprofita wakadii kuenda ikoko mukomana uyu wabwerera kure kuchikurupi kwadaenda katandiziwa nankazure akatoenda hasi kuoneka mudzimai hasi kuwanika kana phone number ishaiti obvious pa 200,000 baba 200,000 baba Isabel ndingarombesa here nyama yangu inini mari yozoshandiswa nakanyemba ndokuda kushandisa mari yenyu ausenda kumzo aiwa